because okay, the moment humankind if you go on the negative side, it means kuti watodestroy wakapamberi paMwari. So I think it's all right. It's all right. I don't know how I said that. Yeah. Oh yes, welcome team Murise. I'm blessed. Tongoti blessed Sunday kwa Muri. Time for our Sunday motivation talk. Thank you guys for your support. I really appreciate and I thank God for you. Nasi ndichabata topic yandingati, a very simple topic, yes. Nakutaura ne yatinoti power of the tongue. Power of the tongue. You see, this tongue is one of the smallest parts of our body, but ine simba rekuwaka kana kupunza. Just like sticky matches, the tongue can destroy the whole forest. So the tongue can kill. So let's be mindful of what we say mukurarama kwedu, because zvatinotaura zvinotambirika zvinotambirika panyama, anditi zvino in the physical, zvatinongotaura chaizvo. For instance, ukatanga kungoshawa mwana wako nemablessings, anogona kunge asiri very bright kuchikoro, but let me tell you, mwana akasaita bright kuchikoro hazvire kuti hapana zvimwe zvinhu zvaanogona zvaasingagone kuita. Anogona kuita zvimwe zvinhu zvinogona kuti adini abudirire muupenyu. Handitika right, 2 minutes guys dzangu. Ndifonero after 5 minutes samwari yangu ndiri paseti. Sorry guys. So mwana iyeyo anogona kunge achigonawo chimwe chinhu muupenyu. We've got millionaires who never went to school. So what I'm trying to say is, mwana wako kana asingagone kuchikoro, muencourage pane zvimwe zvaanogona. Sow my blessings into that child's life. Sow my blessings into your wife's life, your husband's life, your relatives, your friends. Anditi ngatikushei manzwi akanaka manzwana, because tiri kusidha manziwa yanozouya in the physical. So I hope tiri kunzwanana ipapo. Saka ngative vanhu vakangwarira pane zvavanotaura, because muupenyu zvinhu zvimwe zvisingachinji. Black and white icharamba iriko, day and night icharamba iriko, right and wrong, negative and positive, good and bad, the list goes on. So you have to know kuti uri kudiwi ripi. Stay on the positive side. Always say positive things. MaChristians chaiwo wana anogona kuspenda 30 years ari mukereke, anongoramba ari pasame level. Mwana anogona kuuya within 2 years ablesswa. Why? Mutauro yedu unyatsonamata, wanamata kuna Mwari, wapedza wabva kuti isusu tingazvigonawo here izvi, ndezvevane mari izvi. So how do you think you're going to attract money kana tozvikandira urombo? Isimba richi read the tongue. The tongue rine power. I think ndataurisa kwanhasi. Ndokusira ivhesi riri kuna Proverbs 18 verse 21. Guys, thank you. I love you. I appreciate you. God bless you. Don't forget, ndapota zvangu, don't forget. Anditika subscribe, like, share, invite friends. Anditika tingo encourage ana takawanda. Sandizvere hama dzangu. Ndinokudai guys. Till we meet again next time ka. Enjoy your Sunday. God bless you.